Makadini rudzi, ini kuno hupenya. Nhasi ngouya kuzodzidzisa nekureva pamusoro pema-replacements. Ma-replacements mashoko akokapuhwa kudai kureplace zvanga zvakaminamiswa zvakoisevenzesa mukunyora. Zvakadai chakaminamiswa T, chakaminamiswa W, chakaminamiswa Q, chakaminamiswa L nechakaminamiswa X. Saka Moyo Muchena wakadzidzisa isu kudai kugone kusenzesa ma-replacements aya mukunyora kwedu, asi zvichingopa ungumera sound yakanga ichingobuda paisenzeswa chakaminamiswa ichocho. Saka pose paisevenzeswa chakaminamiswa W kwakusenzesa pose pakoisenzesa chakaminamiswa T kwakusenzesa replace T. Saka uyu ngo replace T capital letter kana big letter, uyu ngo replace T small letter. Saka ivava replace T capital letter ne replace T small letter, kana kova kunyora mawords kunonyora seizvi, uyu ngo anonge ari the in capital letter kana in big letters, uyu ngo anonzi the in small letters. Kouya kunoku uyu anonzi replace W capital letter, ngo G ane stroke pamusoro. Uyu anonzi replace W small letter, ngo G ane stroke pamusoro. Kana kunyora mawords kuchisenzesa ma-replacements kunobva kwanyora seizvi, uyu ngo panodudza work in capital letters, uyu ngo panodudza work in small letters. Kouya panapa uyu ngo replace Q capital letter, ngo K mukuru ane stroke pamusoro. Uyu ngo replace Q small letter, ngo K ane stroke pamusoro. Saka kana kwanyora mawords pana replace Q kunonyora seizvi, apa panodudza request in capital letter kana in big letters, apa panodudza request in small letters. Koya panapa uyu ngo replace L big letter, R ane stroke pamusoro. Uyu ngo replace L small letter, R ane stroke pamusoro. Saka kana kwasevenzesa pakunyora mawords kunonyora seizvi, uyu ngo load in capital letter kana in big letters, uyu ngo load in small letters. Koya uyu ngo replace X anova S ane stroke pamusoro. Uyu ngo replace X anova S ane stroke pamusoro mudiki. Kana kwanyora kune kwasevenzesa mumawords kunonyora seizvi, uyu ngo exactly in capital letters, uyu ngo exactly in small letters. Koya uyu anonzi sub D, kunomuisa kana kumusevenzesa kana kuri kunyora shoko rina N na D vakarumbirana. Chikonzero N na D havarumbirane pakunyora. N anomirira in English, chikonzero aya mashoko aya haawanike muchikangozveko aya. Saka N in English anomirira spirit kana ari mukuru, kana ari N mudiki anomirira secret. Kouya D kana ari mukuru anomirira inferior.
D kana ari mudiki anomirira release, ngodudziro dzaanga akapuhwa neEnglish kana dzaanowanikwa ari muEnglish. Asi D anga akanzi inferior, asi padudziro yawo yazvino D kana uri kumududzira mukuru anobva adudzira humble, kana ari makafanira anobva adudzira until, kana ari mudiki anobva adudzira release. Saka D anobva areva humble until release. Asi iyi dudziro yaanga akapuhwa munyika anga akabambwa D akanzi inferior. Saka ukarumbanisa N na D paibva paburitsa spirit inferior, zvaibva zvavaderedza maspirits evanhu kana maspirits edu, zvaibva zvapa mukana muvengi kuva nesimba rokubamba ushe munesu. Saka mwoyo muchena wakareva N na D mashoko akanaka asi haarumbirane, haanyorehwe padyo nepadyo achibuditsa ungumera. Saka panzvimbo yaD unoisa replace, inonzi sub D seuyu kana ari mumacapital letter. Kana ari musmall letter pana N na D unochinja D uye obva awa sub D, adaiso aG ane kangowani pamusoro kakorona. Saka kana wako waseenzesa mumawedzi unobva wanyora seizvi: uyu ngo-end in capital letter, uyu ngo-end in small letters. Koya uyu anonzi sounding T. Sounding T anowanika pose painyorwa N na T, paiburitsa sound iyo inonzi T, kunoisa uyu D na E ane mutsetse pasi, akaunderlinwa pasi. Chikonzero N na D koreva havarumbirane. Saka ukada kuchinja pana T, N na T, ukada kuchinja T uyewe anobva awa replace T ari D zvekare. Saka uku N na D wagara wasingarumbirani. Saka kokapuhwa runyoro uru ngorunoburitsa T akanaka, D na E akaunderlinwa pasi. Saka uyu ngo sound, anonzi sounding T in capital letters kana in big letters, uyu sounding T in small letters. Mawords aunogona kuwana akanyorwa uchiseenzesa masounding T ngoaya: uyu ngo anonzi control in capital letters or in big letters, uyu ngo control in small letters. Koya uyu word iri rinoreva witness. Panodudza witness pana T ngo aiwamba kozouya N pana witness. Chikonzero pana witness uyu ngo replace W, I replace T, saka paibva painga N manje. Saka D na N havarumbirane, saka unobva waisa ka apostrophe aka wozoisa N E S S, ngo panobva pabuda witness. Saka kogona kuseparata replace T na N zvakanaka. Chikonzero replace T ngo D, D agara haarumbirane na N, saka unobva waisa ako ka apostrophe kano muchikangozveko kanonzi kan'a, kanoreva murunyararo. In English, that apostrophe, it means in peace. Kouya iri shoko iri rinodudza Wednesday. Wednesday. Wednesday ana replace W, E, D
sezvo d na n wasingarumbirane kunobva kwaisa apostrophe, koisa n e s d a y. chakozadzisa apa kuseparata d na n sezvo wasingarumbirane neaka kaapostrophe kanoreva in peace kana murunyararo. Uyu ngo replace w anova g ane stroke pamusoro. Saka kukagona kusevenzesa mareplacements aya, chikonzero anonzi replacements. Saka kukagona kusevenzesa iyaya mareplacements ese aya, uyu replace t, replace w, replace q, replace l, replace x, sub d, sound t, Wednesday, witness and Wednesday. Kukagona kuzvinyora izvozvi nekuzvidudzira zvakanaka, kogona mumbiri youmambo.